Kwazwai kana apwene? Ah, tinofara sekuru makadii. Eh, uri sei upenyu? Ah, ndinani. Ndimi kavafamba ranyanire kukwati kwatekuru Tasvu. Ya, tauya kushongo. Eh. Mabva kupa? Kubva Mozambique kuBungwe. Kubungwe. Eh. Ah, Mozambique nasi yapindira. Okay, makamira sei apa? Ukama hwenyu ukamira sei apa vazukuru? Uyu munin'ina wangu. Muri mukuvana munengena? Bungwe iri kwapi bungwe? Bungwe kudhaki. Okudhaki stove yake. Tasvika ukaronda pakati panapa. Okay. Dhaki iri kupi? Tabva magwe toenda pana Bungwe tozoenda padhaki. Tabva magwe toenda padhaki. Padhaki toenda kubungwe. Toenda kubungwe tabva pabungwe takuenda Karonda. Karonda kakuenda Nyambani. Kunyakapiriri va? Inenge iri kumberi. Nyakapiriri kumberi. Ah. All right. Okay, mudanzwa sei kuti kwana Tasvu? Makaziva sei kuti kuna sekuru Tasvu ari kuZimbabwe tende vanokwanisa kutibatsira? Usakochekere makumbo gara ukatamba zvavo. Ah, ndakaona vamwe vangu kuna mumwe vabedu uko kwani matelefoni anga achishandisawo chi aendawo maYouTube maFacebook ndo matakabva tainotarisa vamwe tichingoona onawo zvanga zvichingoitikawo mabasa aiitikawo ndopatakazotorawo nomero dzacho dzaibudiswa pasi dziye ndopatakazo Uyu akabaira kupenga. Uyu chii uyu ari kuita kunge ari kuvhiringidzira asi akabaira. Gome ndekwakokota ka ungaba matemba vano munopenga. Ah, uyu kuba haana kuba. Problema yaita kuti tiuye panapa ndeyekuti uyu uyu munin'ina wangu ndowandakasiira inini. Ivo baba wako ari kupi? Vabereki vari kupi? Baba hativazivi tese. Hamazivi. Eh, takangokura nambuya mai vakafa vakati vachibereka uya bva ashaya mai. Okay. Ndopakashaya mai. Saka isusu takasara tiri 3. Kusara kwakaita tiri 3. Hanzvadzi yangu ana Iyo mira kwenya. Hanzvadzi yangu ana ndakasirana naye. Anonzi ani munin'ina wako? Anonzi Arausho. Iwe gara mushe dzikama gadzikika. Ndo Arausho ani? Arausho Emilio. Arausho Emilio. Ah, ndaku Mozambique chete daddy. Arausho Ara. Arausho. Anotaura. Ah, anotoda zvekutoti kana zvamubata paya ndipambotaura wega iya. Kana atofunga kuti ada kutaura paya anongotaura zvekuti hazvinzwisisiko zvaanenge achitaura taura wega. Okay. Iwe unonzi ani iwe mukuru wacho? Inonzi Bento Emilio. Bento Emilio. Uyu Emilio Araush. Araush Emilio. Araush Emilio. Ava titi yako adakura chikonzanidzira. Anonzi Avo Antera. Antera Emilio. Antera Emilio. Ambuya vako vakakura vachikuchengeta vanonzi ani? Ndo anonzi Antera Emilio. Antera Emilio. Ah. Munaberekwa muranga simusha. Tanga tiripo 3. Muratatu. Ah. Okay. Uyu ndiwa uinaye? Uyu ndiwo wandinaye. Ko mukuru ndiani? Mukuru. Iwe gara pasi. Wokuyamba ndini. Wechitu? Ariko anachisira naye ndiye akashaya. Ungari musikana. Ari musikana. Ah. Uyu ndo mudiki. Uyu ndiye mudiki uyu akati amai achibereka wauya achibvashaira tu. Vanhu vakafanana. Okay, enter. Atatanga rini kufunda? Akatanga rini kupenga uyu kupirikidzika zvaari Nyaya yacho apa uyu kuti atange kupenga akatanga muna June. Nyanyanya chakaita kuti uyu mumwe wangu asvike pakudai soka inhau yekuti kukura kwatakaita naambuya ndo vaitichengetawo tichikura navo. Mira ipapo Doni. Mira wakadaro. Unoona iwe uyu miro uinawo si wako so wakutokurirwa mbiri natsoka. Wakufunga kuti chii chatakaita pamwana uyu. Kunyepa. Chandaona muzukuru ndechekuti utano hwako wauri watodzikira hausi miri wako zvichireva kuti wakudyika mupfungwa nemundangariro kubva pakufunga kuti ah ko zvatikaita pamwana uyu takazviitirei ndiri kukurevera nhema here muzukuru une waane mufungo iwewe nhasi kuti zvatikaita pamwana uyu takazviitirei Ora ndiparema kudaira. Tise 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 ndondo pamusoro. Sekuru vari kurera nhema here? Uyu anzari iyo ndatomubata muroyi. Uyu antera uyu atobatwa pana nasekuru hanzi muroyi wanzwa. Ukaona iwe iwe Robert. Sekuru. Ukaona ana akakura nambuya uyu iye mukomana andoroya akatopaswa uroyi akutomuka chaiko siro kutamba. Iye mukuru. Eh. Eh zvataura nasekuru wazvinzwa here? Ya, ndikuzvinzwa zvakutaura sekuru. Ehe. Unobvuma here kana kuzviramba? Iye papa anozviti ndikuda kurota ndichienda kunoroya but andiroyani. Ndizvo here zvanzi iwe unozviti iwe unoita kurota uchienda kunoroya asi aina sekuru kwete iwe unotori muroyi unotoroya zvechokwadi. Unozviziva here zviro ana sekuru? Alright. Hapana kunetsa kudai. Wakatanga rini kurota? Kurota. Eh. Usatipere tsitsi ka. Waya wega. Oh. Hanzi nasekuru sanzwise tsitsi Kutaura nasokutaura. ndikuda kutaura but pane zvandikuona kugate. Ndikuona mbuya kundirambidza kutaura. Kugate. Kugedhi. Havasi kukwanisa kusvika panapa. Ah, Vari kuti chii? Vakangomira kukuya kubudisa musodzi. Ambuya. Oh. Unoona haidi tsitsi nemwana tasakupenya kwakuita. Vabvunze ka vabvunze kuti ko zvinondiita sei ne Okay, svikai. Ngavauya mbuya vako vave vagara taure navo. Ambuya vari kubudisa musodzi. Ah, zvakaedza kuti havasi kusvikika panapa. Apa- Panapa havasi kusvikika. Pasekuru Tasva havasi kusvikika. Ah, havasi kusvikika. Ambuya vari kuchema. Yeah. Ah, Vari kukurambidza kutaura. Ah, ndikataura ndikuona ndinogona kufa. Vanoita sei? Ndikataura ini ndikuona ndinogona kufa. Oh. Kucha. Kana unozo ko kana vachitya kusvika pano handiti wakachengetedzeka. Vanokuuraya sei iwe watosvika pano pasekuru? Kutoseka mfana. Eh. Vana munina wako ari kuseka nhasi kakuti vo. Gabwera vo. Kusvikika. Ya, inini mai ndichitaura. Eh. Inini kurota ndakatanga ah, ndakatanga ndiri mudiki ndichirota. Ndaingorota bhosi. Kurota kwandaiita ndaizodzama ndichishamisika kuti handisi kurota bhosi gogo vaingoti kana yakwana nguva vaindidedza chinditi mangava. Vakangonditi mangava inini ndinobva ndatova ndatobva ndatomuka. Ndinenge ndakutovateera ndichienda navo gogo. Saka zvakangotanga zvichingondiitikira mukurota imomo kupedzisira ndakutoona ah, hazvisi zvekunziwo ndakazvijoinawo ndichida but ambuya ndo vakandiitisa ende vakapedzisira vakutorarawo neni vachindiita murume izvezvi so kana pandiri panapa mukadzi handina Ndorara nambuya. ndinorara nambuya vavo ndo vandinorarawo navo Unorara nawo uri fridad here kana unoita kurota kuti. Feya feya here kana ndezvekuita ku ndakatanga ndakatanga ndichiita kurota kuzopedzisira ndakuita ndichiziva Ah. but kubva ndauya panapa musi watakauya takauya tichinzi sekuru havapo panapa kurota ndikurota but ndikuona gogo acho asikwanisa kupinda muno kana kuti ndidzimuka kana ndikaenda kurefu ndinozotongomuka ndoona ninge ndatozvidzonga Watozvitotedza kana kuti. ndotozvitotedza but kubva ndauya panapa handisi kuona zvichiitika ende handisi kuona gogo acho chikunyanya kuitika ndechekuti haasi kupinda panapa patakakupindisai pagirazi pepe makavaona here gogo eshe wakaona gogo vakupinda pagirazi kuda pagirazi here e ndakavaona chibuda akatoona akapinda pagirazi here musi akatopinda pagirazi nomusi wakakundikana kuuya panapa aitotaura kuti gogo akakuona pagirazi akasvedzera gogo vari kutaurira pagirazi Yankomana ndabatwa isungiwa. Eh. Okay. Saka muna June paakatanga mubvunzo wasekuru ndiwo wautendera tenderera. Makanzi makamuita sei nagogo pakatanga mukomana uyu kuita zvaari kuita izvi muna June. Chakaitika kuti uyu atanga kurwara kwakuita inhau yekuti ambuya vaida kuti vamujoinisewo mubasa redu isusu. Saka uyu ane kakuramba kaakuita anoti dzimwe nguva akamwa doro paya anotanga kuashaudha achitaura zvese zvatinoita zviri nokuredzera maanenge akaita munhu. Saka ndo zvakazo uyu karipa ambuya achiti ndinana mupengesi. Anenge achisvedzera achiti chii zvamunoita. Anenge achita kuti ndimi kunditadzisa kuroora panapa mukuita basa rekundishandisa muchindiita murume panapa. Zvese zvamunoita ndinozviziva kuti mune hari mumba umu yamunoshandisa. Saka ndichaipwanya hari iyoyo. Saka Saka vanhu vanozongotiwo pamwe kukorewa but vamwe vacho vanenge kakunyumwa nyumwa kwaakuita manje. Saka mbuya ndovakati zvinati mupengesi atadze kutaura zvaanongoita zvagara risiri asina chaanenge achitaura. Ah. Saka iwewe unorara naambuya handiti? Unoita bonde naambuya. Oh. Uyu maida kuti amuite bonde naambuya muri two. Eh, aidikana kuti aitewo tichimukawo naye. Akatomboita. Ari kuramba. Ari kuramba. Nekuti uyu wandakasiyira inini takatomuuraya tese naambuya. Angaita sei? Ah, ndakungodzi ngauraiwa. Eh, mhosva yake yanga iri. Ah, ambuya ngatoziva bozi vanopikisa. Oh. Ko hari iri kunzi iri kuonekwa nemunini wako mumba iyi basa rayo nderei? Ari gogo anonditi ndiya tinoshandisa manheru vaya. Akangondedza onditi mangava. Eh. Ambuya anobata hari iyoyo. Eh. Hari iyoyo ndatinoshandisa tinoenda nayo kwatinoenda nayo. Eh. Nemuswe watinenge tichishandisa. Eh. Ndovatinofamba nayo. Munenge muchienda kunoiteiwo? Ah, dzimwe dzenguva pamwe kunenge kune misangano imwe kudziva kumwe dzimwe dzenguva nguva iye kunzi kunogona kunzi kwadonha ndege dzevanhu Eh. saka kunenge kuchinoitawa misangano nekuda yekuti tidzivirire kuti tisange tichiroyera mukufamba kwatinenge tichiita. Imimi varoyi munoita musangano wekuti musaroyiwe? Tisati tinokundikana mudzimwe kwatinenge tichipinda. Eh. Kwatinenge tichienda musangano. Unopinda sei mupamba pemunhu? Sepamba kana dzimwe dzenguva tasvika mumba memunhu pasina pekunzi kana asina kusuka mugoti apa tinetsa kupinda mumba pavo. Tinongonosvika musi wambuya wakangonongedzera so paive pakunyangwe nepamadziro apa tinenge kana tatova mumba tatopinda. Tinopinda tinoita. Vanonga nei? Nemuswe. Asi kana akasuka mugoti hamupindi? Kana pakasuka mugoti panogona kunetsa kupinda. Mune muchipinda kunetei? Tinenge tichikana dzimwe nguva kupinda vanhu vanotoatakura tongoenda navo kungoatenderedza tendedza. Tatongoenda navo. Wakatakura kare Robert. Tenderedza. Isamuratidza. Munochuza sei munhu wacho wamunenge muda kunosumudza kuti nhasi toda kutenderedza? Ah, zvacho zvinoenderana kana kuti isusu mukutambawo mumwe vakomana mumwe kungoti kana ndikanetsanawo naye Eh. ndinongoudza mbuya kuti ndanetsana newe. Oh. Saka mukunetsana munhu nguva inongokwana mbuya tinobva tatonanga papa. Anofanira kutenderedza. Tomutakura tomutendedza tendedza achibatiwa kana musoro chii mangwana mungomuka wajwara chingomutsipa chii chii chii. Tinotambudzirawo tsitsi. Ah, finish. Saka nhai, wati zita ndiani? Inonzi Ben. Pedro. Munin'ina arwara. Uri kutozviziva iwewe kuti ndozvamakamuita nambuya, ndizvozvo? Mena mupimo nemuswe. Amire kwenyu. Iwe, iwe, iwe paitu. Anonzi ani? Araush. Araush. Ndakukupuma nemushonga uri pamusoro sekuru kuti udzikame zviri kuitika pauri zvipere. Azore mupime mutsoka tsoka. Uite munhu kwaye. Ita so maoko yako nono. Tamudza maoko. Siyani zvakuita zvokukwenya kwenya. Right, handi mukoma. Ah. Iwewe ndiwe maka handiri kuziva kuti ndozvamakaita kune munin'ina wako izvi. Saka chazoita kuti uye kwatateguru Tasvu chii? Iwe utonyatsoziva kuti ndini Ndiwe muroyi nambuya. wacho. Eh, ndini muroyi wacho. Ini chaita kuti ndisvike kuno kwasekuru. Apa kana mbuya wakazozviziva wakabva usina kukaoneka asi vakakuteera. Ini chaita kuti ndisvike kuno kuenda kuti inini handina kuzviitawo nekuda kwangu. Saka inini chimwe chanyanya kuti chanyanya kuita kuti ndisvike kuno inawo yekuti ininiwo chaiye ndakunyatsoona zvinhu zvandakajoiniswa ndiri mudiki. Ndakudawo musha kuti ndiwanewo mudzimai ndiwanewo kana mwana. Saka ndopatakazoti svika kuno because kumashure kwese uko taimboti dzimwe dzenguva kana tikatiza mbuya ndikaenda kana nyangwe ndikaenda ndiri ndega kana kutaura pamwe asingavakwanisi maprofita ndaingoti kana ndikaenda maprofita kwane ndaenda Eh. ndikangonotanga notsanangura nyaya yacho ndasingatokwanisi kana kugara zvandikuita izvi enda kutonzwa zvinhu zvichindirova ende kusvika ndasvika kumba ndikasvika kumba Eh. hatiwirirana navo mbuya anenge achipopota kuti mama enda kupi zvamakuita zvisi zvamada mada kutendedza saka ipapa apa mukufamba kumuprofita kwandakapedzisira kubva kwakanditi ukaramba uchiita nharo idzodzi ndichapengesa futi iwewe saka apa ndakutotya kutokumbira kuti sekuru dai zvikakwanisika Eh. mundigadzirirewo kuti please please apa mbuya ndikwaona kwandikuita kurodi kwacho ndikadzoka kumba hameno handisi kuti zvinofamba sei Ai, ai. Ipapo so ndau. Kare so waika waika kwaine nai. Hanzi nasekuru dare rese watura kwandiri saka basa rese ndinoda kuitwa zvamaoko mangu. Nawa kucha. Usatye. Iwavo wako kuti wafuna vanhu. Ambuya vako ivavo ndiri kuvada pano. Ambwera pano. Vachapauya pano. Hanzi Ambwera ine ndichitwa Tasvu kai. Hanzi ndinonzi Tasvu sekunzwa kwawakaita. Ambwera Vanouya pano pano ambuya. ndate. Hanzi pano ambuya wako vachatouya pano vaitozogara pawakagara ipapo. Ambuya ane nhamo. Ai, ai. Mashoko aya atambira. Ukaona ini kana pandipata fiti. Eh, unoona kana ini pandinobata varoyi pepe muzukuru. Ndichita rini ukare kana ukasha kana Handiti kuchidzana. hasha ndobata varoyi ndichiseka. Pore pore so. Nditopata munhu. Ndinobata muroyi ndichitoseka ndakatodzikama sezvandikaita zvino. So akuda kukonzera mukwara uyu rapashi apindoka asambe. Ndiko zvotoda kugadzira mushonga wekuti uyu mukomana ari kurwara anogeza mushonga iwoyo. Ate mande pamuchoka pano. Eh, muchava pano kusvika musi wemande mukomana achigeza mushonga mande pamuchabva pano. Muchipinda katenga avo. Muchienda kunotora mbuya venyu ndikuwata pano. Mungafara? Mazvinzwa here vazukuru? Chemera shiri abone na masimbe timamufungaidza. Shedzo sekuru shiri vambuya nemoto nemushonga. Sekuru shiri. Abone na masimbe. Hanzi vaine mushonga. Masimbe marasha. Vauye nemoto wemarasha. Nemoto wemarasha. Furumira timamufungaidza. Ndakare bwino. Ari kwere marasha. Aya furumira we. Ndogona kutsvaka. Ah, uyo ndofiduda umu. Saka vachiri perambo yapageti. Apa ndichazopaona. Ndokuti azotanga kutaura navo ndazoona. Oh. Sekuru mutondigadzira. Ndinganotambiswa bhora andani. Ndomuka mutsipa uchirwadza no. Akunyamura. Eh. Asi azvinopera asi ona patamisa kwenyamira kwenya. Sara ndoda kufunga idziro. Eh. 3 days anenge atwara. Zvinopera munin'ina wako anopora ita zvakanaka tasara patamupumha pumha apa atodzikama toita zvakanaka saka mushonga tichakupai pano kusvika musi wemande muchigeza kupera kwe 3 days anenge aita zvakanaka. Saka pane pandisina kubvisa pandinokumbira kubvunza sekuru. Mushonga uwu patichange tichigeza panapa tichange tichishandisa zvekuti kana ndikasvika kumba uko ambuya anenge asina hasha. Yeah. Anenge asina hasha kutoa kutoa toa kuti kwasvika. Mukutouya nawo. Kutobvuma kuya nawo kutobvira nawo. Dade ndiri kureva mutokwera nawo. Handini ndiri kutaura pano Tasvu mupenyu. Ambuya vako mutonouya nawo panapa. Handi ndiwati panapa kubva zvamakauya vari kutadza kupinda. Apa vasi kupinda pano. Saka ungazotadza nei kunovatora? Ndinongova nekutya kuti pamwe dzimwe dzenguva. Wewe uchatozokwera pano nankazi wakwatira. Aitoda kukugadzirirai zvese ambuya wako vaya pano iwo upere ndoda kuti utozouya pano wane mukadzi watoroora iwe. Ndichichira kuti pamwe dzimwe dzenguva manheru pamwe akatanga kunoita kumadeni avo neamwe usiku anogona kuzotanga kuzochinja. Aiwa usatye kana vakaenda kunoita mameeting yavo misangano yavo nevamwe vavo hapana chinoshanduka. Saka kuma meeting uku Vakabata dare ravo. munenge makawanda. Kunenge kune vanhu vakawanda wanda vakasiyana siyana. Vamwe unotovaziva kana musiri kuma meeting. Eh, vamwe vacho vemaraini vatinenge tinavo vamwe nenge tichitovaziva. Vamwe hatitovaziva tinongonosangana ikoko totopedza zvatinenge tichiita uko tichienda. Vamwe vacho vanotobva kuno kuZimbabwe. Ah, kunongobva munyika dzese munongobva vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanobva kuMalawi, vamwe vanobva kuZambia, vamwe vanenge vachibvawo muno. Tinosangana. Saka mune mukuru ikoko anenge achicheya meeting. Eh, kunenge kune mukuru mukuru. Anozvura ine kuroya. Kanzi mukuru mukuru anodarika sekuru Tasvu uroyi here? Gadzira pasi madzoro mwana. Chenjera kupisa munhu. Rajira, rajira kumbomufuka. Waikare mushonga. Eh, ndaisa mushonga. Oh, jira rinomufukire. Kana rabhuriro. Rakakura. Ari kure. Para wa rawachi. Ah, kana tikatora kuno pasi kana dziko. Oisa kusvika. Jira kumbofukira naiwa. Tandizeni. Okay. Basi bo. Vanyuma kwa mtetesa. Oisa mushonga wewe kufungaidza kufungaidza. Wangu tatego. Uite wa sunga zo. Kupisa jira. Ngavhure mateya mese mateya. Uvhure makumbo. Ah, fungura miyendo mano. Mutendewa uyu muluri. Futi. Futi. Imbosiya mbiya iyo imbogarira maita basa sekusiya. Tatenda. Uri kupi kuno? Iwe hanzi uri kupi kunoku? Yachose mbiya. Ngata ngataura. Uri kupi kuno? Iwe hanzi unonzi ani? Unonzi ani mukomana? Eh? Alausho. Uyu apadhuze pako ndiani? Uyu ndiani? Pfumbi wemune Mano. Handi mukoma. Aitaura naurekt. Okay. Right. 3 days uchigeza mushonga pano. Zvakanaka. Tokupa mushonga tidzivirira mbuya vako avo.